Papa Isabel nasi ndechipi chiri kupisa chamakabatira Zimbabwe. Icho kwadi muri ya Zimbabwe rikandikuzivisa kuti ndakazvibata ndati ndakapakata zvandinazo muri ya Zimbabwe zvandinazo pano. Icho kwadi mukomakepa vamwe mukati mekuchema vachitizo haiwa muri ya Zimbabwe takuenda kumhanya kunotenga mafoni chikonzero hatidi zvokushainiro kunzi kune nyaya dzakadai sewo mwachidziziva ipane finyurisari dzabuda. Kwanzi izvezvi inhange mutangi kunotenga mafoni munhu wese ngave pa National FM WhatsApp channel. Icho kwadi mukoma kepe dzimwe dzacho dzinongotumirwa ipapo ndi update yani yamunya. Icho kwadi muri ya Zimbabwe ndine nyaya nhasi yekwamfa kose mukoma kepe amai vakatemwa nechigure vakakuvana pagotsi vakadosoniwa masticha about 9 mastiche vatemwa pagotsi nechigure vasangana mumukoto zvikanzi sei musingachizvigure sei musiri kubva murodi amuzere chikure chinochisa chinofana kutiswa. Ndini nyaya yekuchipinge mukoma KB yevanhu vari parufu vari pasi pemvuri vakangowanika pasisina muti wanga uri mvuri babo vakangowanika beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yeah yemeni ho maroi avana piro mumba iwe muchida kuona zvakawanda kuti Baba Isabel vakakubatirei muchirongwa chanhasi boshongora segment manyai pa National FM WhatsApp channel. Kana musati maendapo kana musati makufollowa ingotumira izwi kuti link pa 0713938538 0713938538. Natasha atakutumira ka link moklika moenda pakanzi view channel moklika moenda pakanzi following moklika munenge matovemo munhandare kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mondiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Zimbabwe ndakupinda pano ndakupfapfaidza rega ndingotenga ndikushevedzera kuti paka chipinge chakutipinge chiri kuti kudini. Icho kwadi muri ya Zimbabwe nyaya kuchimbika kadai so pane nyaya yakaitika yekuti kuna amai vanogara vari pamba pavo asi vari mukati megara pamba pavo murume wavo akaenda mushure mekuti zviri panapa handizvigoni. Ndo shoko randakazonyo richitaurwa nehama vachiti murume uyu akasiya mombe nemagejo nezvisi zvaifungidzira kuti zviripo pamba apa chakatakura hembe dzake dzakaenda kuhama dzake kunotaura kuti hama dzangu ndidzokererewo pamba apo handikwanisi kupapinda kana kupasvika mubvunze kuti handina kana sukisiri kana heti yandasiya ipapo chikonzero kubuda kwandaita ndabuda zvachose ndati handichada ndakuenda kana ndichidofa regai ndinofira mberi. Murume ndiye akabva pamba achisiya mudzimai nevana vakawanda sei achisiya mudzimai nevana vanokwenda kuitaiwo vatatu. Asi zvakazoitika mukoma KB ndezvekuti pamba apa vana vatatu pane mwana mudiki anova ndiye ane 6 years. Mwana ane 6 years akamiswa kuenda kuchikoro achinzizwa asi kunzwa zvakanaka ndiri kuona miri wake uri kuperezeka. Amai vachibvomisa mwana akatanga achionekwa mazuva ekutanga vamwe vachienda kuchikoro iye achionekwa ari panze achingotenderera kana kuti akarara akari pamvuri achinzi aiwa wangu muri kumuona achifamba asi miri yake achiita zvakanaka ende chaive chokwadi mwana uyu aionekwa achiperezeka miri yake chinove chiratidzo chokuti ari kurwara asi ameve mwana ndivanogona kuziva kubatsira kuti chiri kuitika. Right murume aenda mukoma KB pakazotanga kurwara mwana uyu amai ava havana kumboita mwedzi inokwenda kuita mishanu vanga vatoisa mumwe murume pamba anove step father kuvana anga kutogara pamba zvisina kushamisa vakaona chikonzero murume akanga asiya ataura kuhama dzake achiti mungazoona murume chingave chikomba kana kuti mukadzi uyu ave nemumwe murume musarwadziwa kana kuvhunduka ndini ndakuudzai veukama inini ndaenda zvachose handichadzoki. Aenda murume mukoma KB mwana uyu atanga kurwara kudaro mwana akatanga kunziwe amai vakatanga kuudza vanhu nedzimwe hama kuti mwana handisi kumuona. Amai vanga vane imba yavo ine marooms ari kuona kuti 4 inoyewo yemazengi ni kitchen yavo ende kitchen yakatopfirirwa zvakadai nemazengi kuda kuti pamba pakatonaka pakatofenzwa nezvipfuwo zvinoenderana ivo kuita zvinoshamisira. Vatanga kuudza vanhu kuti mwana havasi kumuwana. Nyaya dzakaendeswa kumapurisa vakazama kutaura kuchinzi kuri kutsvaga mwana hasi kuwanikwa. Asi zuva rechi14 mwana akatanga kuudza vanhu achiti zvinotaurwa namama Manyepo mwana ane 11 years akaenda kunoudza umwe munhu kuti mwana anotaurwa namama kuti mwana hasi kuwanika Manyepo mwana ari mumumba. Wow mwana ari mumumba zvakaita vanhu mukoma KB ndezvekuti vakatora mazuva maviri
vachizama kuda kutenderedza nyaya yekuti ingabuda sei, vakatanga kari kazevezeve kusvikira vasiri veukama, kusvika veukama vaziva. Vanhu vakuungana kuti toita sei, toenda kupolisi here kana kuti tinovhura dhoo dziri hama. Asi veukama vaitya nevatorwa kuti nyaya iyi ndeyekuti ko iye muridzi wepamba chaiye akataura kuti vakomana ndakuenda panapa handidzoke. Ende paakadzoka akati izvo veukama, ndipindirewo imimi munonditarisa kuti hapana sukisi kana dhendera ndikasi here nekuti handichakwanisi kupinda. Chii chiri kutyikawo nemurume chaatiza? Chii chakapaka kuti atize? Handitika. Saka vanhu vaitya zvakare. Asi pavakaudzwa nyaya yemwana, vanhu vakati vakomana, nyaya yakuigona panapa kuenda kumapurisa. Pakataurwa kunzi tikuenda kumapurisa, paive nemuzukuru waamai vane mwana uyu wavari kuti ashayikwa. Ndokuenda kunokwenyera mai vakuti mama, vanhu vari kuti mumba mbuya, vanhu vari kuti mwana wamuri kutsvaka arimo mumba. Asi ndanzwa kuchipulana kuti vanhu vakuenda kupi? Vakuenda kumapurisa. Akavaudza ari manheru. Vanhu vachitoti mangwana kuseni tiri kuzivisa mapurisa. Mangwana kumapasi 6 kuseni vanhu vasati vamuka vachiri mumba paya vasingari mwamida. Mai ndokungomuka ndokuenda paruvanze mukoma kepe. Ndiye kwetsumere. Mai we! Mwana wangu. Vanhu vakumhanya chii chaitika ma-next doors kanzi apinda mumba maune mwana wangu. Handifungi kuti mwana wangu achiri mupenyini. Vamwe vakubvunzana ko mwana uyu anga asingawanikwe. Mazungu taka kuchema nhasi muchiti mwana wangu. Mwana akauya rini? Mai vasedavira. So vanhu vakapinda mumba machinoguma mwana, vakazonzwa kuti mwana anika kudziya kaari kuita ende anika kufemera pasi kaari kuita, kuratidza kuti vakomana anogwanisa kukonfema kuti mwana ari kuafa ndi doctor. Vakomana mwana ngavangisa kupi? Kuchipatara. Abai kumagunde vakanaka kuchipatara ndika. Ye kumagunde. Mwana chiendeswa kuchipatara. Achiendeswa kuchipatara mukoma KB. Ise mwana pa drip pasina 3 hours mwana gone. Sarai. Mwana uyu akashayikwa angasingaonekwe. Mwana uyu angakura sei? Mwana musikana angane 7 years. 7 years. 6-7 years. Right. Mwana achibashayika. Mwana ashayika kudaro handitika. Pamba apa pana stepfather. Hapana baba chayo. Right, zvaidaro. Anzvadzi yaamai vane mwana afa anogara muvillage umu anove sabhuku. Achibva ati mashoko anga achitenderera. Anzvadzi yangu ndiudze kuti iwewe wangozomuka nhasi uchichema. Wakawa uchitaura mashoko ekuti mwana hausi kumuwana. Hauna zuva rawakadzoka uchiti mwana wamuwana. Wangozomuka nhasi uchichema. Mwana akauya rini? Mwana akafa sei? Makundishungurudza. Ini ndini ndafirwa ndiri pakuchema. Mubvunzo yamuri kundibvunza haiti. Vanhu vakati aiwa regai tikatapedza zvirufu. Tozomubvunza. Banzvadzi yavo inove sabhuku ikati vakomana mwana ngaende kumochari. Ari kumochari kudaro tsvagai mubatsiri. Pamba panoda kupindwa apa. Mwana asati avigwa. Pamba apa mukoma KB pane muti uripo. Muti uripoyo mubatsiri akanzi taka kusvika pamba then mutumbi wozosvika. Why? Sabhuku vakati izvo ndichafamba nehama dzemurume akaenda nekuti akaita zvekutiza kuti zvaita hama dzemurume uyu dzese zvadzaida kuita dzaitaka kumhanya kuna sabhuku kuti sabhuku muri kuzviziva kuti anove ndiye muridzi hapo isu tiri veukama uyezve maendero akaita murume aya munovaziva. Tibatsirewo vakomana vanogona kuti apa miwo apa panochohwa muna right. Zvadaro patsvagwa mubatsiri mukoma KB. Mubatsiri achingosvika muruvanzi ndokutendera ruvanzi ndokupinda mumba ndobva abuda. Apinda mumba achibva abuda kitchen yainzi ndo ichapinda mutumbi. Muti wako wakagara vanhu pasi wakadonha nyoka dzinokwenda kuita 6 kusanganisira 1 yakadonhera musoro memunhu. Vanhu vakamhanya vachitiza nyoka dzadonha mutumbi. Dzimwe 4 dzakakwanisa kudonha dzichitiza. 3 dzakadonha dzichitiza kubuda muruvazhe dzikarwa pasi. 1 yakatiza ikapinda mumba. Apa mutumbi pakazosvika pakazodonha nyoka. Mutumbi wanga waunzwa pamba waisiwa mukitchen. Pakadonha nyoka idzi 3 dzakadonha dzakatiza. 1 yakadonha yakapinda mumba manga mune mutumbi. Vanhu vakatiza chibuda zvakare. 1 dzimwe 2 dzakadonha dzichifa ipapo. Dzakafira ipapo. Inyoka rudziko idzi. Nyoka mukoma KB paidonha nyoka dzichidonha dzaidonha dzakaenderana nemashizha ari mumuti kuita green. Dzichidonha pasi. But kuti vataura kuti mazita kuti zvototinetsera kuti tonga titi nyoka titete but tokareba. Zvadaro mukoma KB nyoka yakapinda mumba iyayi manga mune mutumbi. Vakadzi nevanhu vanga vari mumba vakabuda mumba. Masawire atizo veduwe tichakagara sei mumba mapinda nyoka. Varume ngatibatsiranei kwakuchipinza matai kupisa matai mumba mune chii
mune mutumbi kuti mune mutumbi kuti nyoka chese ibude nyoka ina kubuda mkoma KB vanasawira vakanzi vanasawira ni amadzemuvi chitai kuti mukwanise kupinda chete mubuditse kofi numba imomo zvingatoita hazvo kuti mutumbi uiswe kana pasi pemvuri pane kugara mumba mune nyoka vakomana panoita rufuro rwakawanda panapa vanhu varuma nenyoka papa vanhu vakagara kudaro mutumbi wakazobviswere mumba mutumbi wakabviswa mumba asi vachipinda imomo vakanoona nyoka iye yakafa kudaro yakafa yakaita senge andi munoziva kuti kofini pane parinoita senge rinovhurwa kuti munokwanisa kuona chiso chemunhu kwazoenda pari straight nepadumbu ndo pavakanoona nyoka ipapo yakaungana yakafira ipapo iri mukati mekofini aiwa iri pamusoro aina kupinda mukati yakafa iri pamusoro vanasawira so vanhu vanga kuita zviye zvekufungidzira zvezve kuti vakomana pane gona kurumwana ndobva yabviswa nyoka iye ndobva dzaiswa nyoka yakanga dzafira panze dzakaiswa panzvimbo muchete zvikanzi nyoka ngadziunganidzwe panzvimbo muchete ndobva dzagara mukoma KB dzagara kudaro vanhu zvikanzi tochiita boardville vaita boardville mune zvakanaka but paingoita mhepo mukoma KB yokuti chamupuri chaiwe chichienda ipapo chikazama kuda kusumudza kitchen ikagona kusimuka right vanhu vapedza kudaro zvikanzi mutumbi ngauite sei ngauendeswe kumakuva vanhu vatakura mutumbi vaenda kumakuva vanhu vatakura mutumbi vaenda kumakuva mukoma KB vari kumakuva kune vanhu vanosara pamba vamwe vanoti atakura atingafambi kuenda kumakuva vamwe vachibika tava kumakuva vanhu vanga vari kumakuva mukoma KB sabhuku akupa speech vanhu vakaona vanhu vanga vari kumakuva vanhu vachimhanya vachibva kumba vachienda kumakuva chii aumana chiri kubva kumba kusi kugarika pamuti paka pakagara vanhu pai asi kuona muti uya muti wadisappear hatisi kuona but vanhu vakanga varipo vanoti iwo vakaita maminutes arikwanisa kusvika kuma7 minutes vanhu vachinyatsoona kuti muti wanga uri paka hausi kuoneka ndobva pangoita mhepo mukoma KB pachiita mhepo muti wanga kuwanika vanhu vachidzoka kumakuva vari kuona muti uripo so zvikanzi nemubatsiri panapo vakomana hapana kumira mushe mamiri asina kuti amushe panapa ndeyekuti panapa pane zvinhu zviripo asi wandoda kutanga kuchenesa panapa ndaamaive panapa munhu anova ndiye ari kuitisa zvinhu zvepanapa izvo mutorwa but panogona kuita nyaya panogona kubuda matemo nokuti ari kuita zvinhu izvi atori muchengetwa mumusha muno asi ndiani zvaari kuita kuti vanhu vasiye kuti muchengetwa kuita zvinhu izvi ndiani vanhu havana kuziva mukoma KB zvikati vanhu vadzoka pamakuva vachinzi vanhu vakupiwa chikafu mukoma KB muti disappear wadisappear futi muti hauchaonekwi mwana anga aradzikwa alipo vabva kunoradzika mwana muti hauchaonekwa mubatsiri anga aripo mubatsiri pachibva vaita chamupupuri mubatsiri achibva aenda akanomira panga pakachinzi pane muti zvikanzi panapa ndo pamuti panga pane muti here zvikanzi pane muti zvikanzi izvezvi muri kuonei zvikanzi tiri kuona imimi pachibva paita mhepo pachipedza kuita mhepo vanhu vanga vakuona chi vanga vakuona muti mubatsiri akuri kwagara pasaidi zvikanzi right panapa muti uri panapa ndo uri kushandiswa asi munhu ari kushandisa muti uyu munogona kuita ngozi pano ngozi yandiri kutaura ndeyekuti kana tichinge tete zvatinoda kuita panapa pane munhu anogona kufira pano but asiri munhu wepanapa aiwanike mukoma KB munhu anga achiita zvinhu izvi ndistep father vanga vachishandisa mwana wepamba apa vakatouya kuzogara pamba pemumwe murume pane pfuma nezvese vakangouya kuzogara namai avo saka ndo vanga vachiita mashiripidza ndo vanga vachiita mashiripidza zvikanzi zvatakuita panapa ndezvekuti mumuti umu ndo mune zvakaiswa baba vachiuya pano vakauya vaine zvinhu zvavo asi mawiri akaita zvinhu zvavo vakati handisati ndaziva zvemidzimu yepano pamba pandiri kugara sababa but hapasi pamba pangu midzimu yepanapa pavakada kupinda mumba mune midzimu yepano yakaramba yakati pano hapana urombwa hamukwanisi kupinda mumba ndokubva vachichengetera zvinhu zvavo pai mumuti umu saka mumuti umu ndo muri kuitika zvinhu izvi saka toda kubvisa muti uyu but mabvisa toda kuita muti uyu hatikwanisi kubvisa nekuuchera pasi mumuti moda kukwirwa muti right mazo tazomirira ka mubatsiri aenda panga pachishayikwa muti paya ichokwadi muti uchibva wazowanikwa zvikanzi kuti tipedze nyaya idzi panoda munhu anokwira chi mumuti umo okay ndo mune odha yacho muri yeZimbabwe vanhu vakamira vakachovhera kuri vamwe vakamira vakatendera musha kudaisi kuti zviri kuitika ndezvipi kuchibva kwanzizvo aiwa ndangoti nditaure chikonzero asi ndinozoti pakati penyu hapana nokwira ka ndofanira kuti ndigokwira ndimene nini mukoma KB
vanhu vakafunga kuti mubatsiri afa. Mubatsiri akakwira iye mumene mumuti, achibva kwira muti, akwira mumuti ndokupinda mumashinja, ndokudona kubva imomo kuenda pasi. Ndiye si akadaro kusvikira vanofamba nawo vakukwanisa kuuya vachifunidzira vachiita sei, vachifunidzira apedza kudona zvakare pachibva padona imwe nyoka. Padona imwe nyoka yakaita senge yatenderera mubatsiri, but nguva yakadona iyoyo ndonguva yakaonekwa kuti mubatsiri mupenyu achibva amuka zvakare, achibva tasingabata, but achipedza kubata yange isaonekwe, achibva auda kufamba zvakare kubva ipo mubatsiri, achibva dona futi pasi. Asi akaudza vanhu kuti musandibate, hakuzi kudoneka kuti ndakuwara, nditori right, nenzira yekudona iyoyo pane zvandiri kutoita. Vanhu vanga vakamira mukoma KP, ndo pakaonekwa kufamba kwa step father, vakamira kune vanhu, kufamba kupinda muyadi, kufamba kusvika muyadi, vapinda muyadi, nyoka yendi kutaura yaidona iyeyi yange yaoma zvakare sekufa kunita dzimwe iri pasaidi. Saka nyoka dzanga dzadona mumuti dzava 7 achibva asvika achibva tora nyoka iyeyi ndobva isa mubepa, achibva tanga kubuda pavanhu, abuda pavanhu haana kusvika chimira panga pane vanhu, uyo akutofamba kuenda, vanhu vaingotarisa. Ndo pakashevedzera mubatsiri kuti uya nemvura yakati kuvanhu vake, ndobvadirwa mvura, achibva ita zviraiti. Zvikanzi chipedza panapa muti unofanira kuti sei, unofanira kudonhedzwa. Amuka zvakare zvikanzi no, musaudonhedza, pane zvimwe zvinofanira kuti zvionekwe futi mukoma KB. Ipapo achipedza kudaro vanhu vachiripo daruka pacho pazoonekwa imwe nyoka yanga iri menyu, zvikanzi uraya nyoka iyi, right. Vapedza kudaro zvikanzi right, baba ava vatiza chikonzero nokuda kwehama dziri pano. Chokwadi chiripo ndechekuti hapana chatingataura pamusoro pababa anoona nemaziso ake, anoona kuti zviri kuitika nekuti baba havazive pano why zvinhu zvavo zvanga zviri apa, uye chivenji nesimba ravo rekuzotora nyoka yafira apa pavillage yese chii. Vamwe vakati handiti vanga kugara ipapo, varikutasa baba but vaenda kupi, kana varisi baba vatora vaenda kupi, vachibva vaenda. Nyaya ndiri kutaura yemukoma KP yakaitika musi wa4 mwedzi uno. Chaita kuti ndidzoke nenyaya nhasi inyaya yekuti baba vakawanikwa nezuro vakafa pai, vari musango vakafa, vawanikwa vakafa mukoma KP. Hama dzivasandibata zvikanzi bhosho panyaya iya yatakakupa yange isati yapera, hama yedu tazoiwana. Asi chiri kutinesa ndechekuti nesuwo zvakare tiri kusvika chikonzero hama yedu yawanikwa zvakare ine chipepa cheplastic chinova chiya chaakatora nyoka panga pakadonhera godobori akaisa muhomwe, chawanikwa muhomwe make zvakare muine plastic ine nyoka yakafira imomo. Hey, saka baba vakatorwa nesuro ndovhoiriswa kumochari. baba vanga vasingazikanwe pavakatora nyoka vakaenda kunogara kupi? Hapana kakashionekwa vari, baba vagari kurega, vanogara munzvimbo imomo, vane mhuri yavo vanga vachitori nemhuri yavo, ende pavakabva pamba apa vakakatina kunogara pamba apa kumhuri yavo vasadzokeri, ende musi wavabva pamba apa havana kuenda kumba kwavo, but havana kuzoonekwa zvachose kusvikira vazowanikwa vakafa nesuro. Asi wanikwa vakafa, vanhu vakashevedzewa zvikanzi zvichikwa ndindinginenengwe kunotasiwa muhomwe vari kuonekwa mune plastic paper ine nyoka yakafa inova zvakaitika paya. So muti wakadonhedzwa, wakagoborwa. Muti handiti pakamuka akati muti musaudonhedze, akati muti unofanira kudonhedzwa, akazoti musaudonhedze. Veukama ndo vanga vakaudzwa kuti pane zvatakamirira kuti muti uzodonhedzwa. Muti mukoma KP wasezvirini pakasvika shoko rekuti nezuva munhu awanikwa akaita sei, akafa, ndo pakanzi donhedzai muti. Saka baba ava ndivo vakauya neurombwa pamba apa, ndo vakanga vakaisa zvino muti kudisappear kana kuti kusawanikwa kwemwana anga achinzi haasi kuwanikwa naamai, anga ari mumba achiita sei. Amai avaka vakutobvunzwa venoti zvaitika pamusoro pemwana wangu handitozivi, ndaingoita senge munhu asiri muridzi wemwana ari kutobatsirwa kuti ita zvakati. Ndotenda mwana uyu akakwanisa kuzobuda achiudza vanhu kuti mwana ari mumba, ndo zvakazvidazive. Pamwe mwana wangu aitogona kufa, vakuita senge munhu akutopengenuka, pamwe mwana wangu aitogona kufa ndichizviona, but ndisina zvandaikwanisa kutaura. Muri yeZimbabwe ichipinge faiko neicho chekuchipinge. So hama dzemushakabvonoka baba ava vakatora kamutumbi, aiwa mutumbi unotorwa, mutumbi wakatorwa nemapurisa, right, ndofundiswa kumochwari, asati avigwa murume. Aiwa munhu asati ndeshane zuru izvi. Asi vaishandisei mwana uyu akazonofira kuchipatara? Ndo patisingazivi.
pambapo wauya pane muri kudhara pane pfuma kudhara urungosvika uchingotamba nemudzimai wako wakutosvika unoda kutoshandisa nevana varipo. Baba vakapomoka vakabva pamba apo vachiudza hama kuti handicadzoke zvekare pakashaya mwana wavo vakadzoka. Aiwa nenhasi hapana ari kuziva kwavari vakatorowa pasi pavakadzoka ndepekuti hama dzangu ndiri kufungidzira kuti zvipfeko zvangu kana hembe dzandoda kutora pamba apa ndinoita senge ndasiya dzimwe ndakuchikumbira hama dzangu muende pana mai guru kana pana mai nini muvabvunze kana pane sokisi kana heti zvayasara mundipe chikonzero inini handichakwanisi kupinda pamba pa zvakare nokuti zviri pamba pandizigoni. Ya pakaipa tinotenda muri yeZimbabwe kudiniko Bozho na BK baba avo ngavasangane hanzi vasangana nezvavo vakaurayisa kamwana wemukadzi hanzi imbasera yavo ndinonzi mai PP ndiri pa Glenwood Bozho andimutse katatu ndinonzi Clayton Zulu kumadziwe kurafingora. Clayton Zulu Kikito Zulu Clayton Zulu po rikiti Paka Glendale Chiweshe mukoma KB kumulume mukati vakarorana ndokubva vasiyana kutaura kuno kwandiri kuita unyoro huno vanhu patori nerufu vanhu vakaungana but mwana ari kumoshari izwa iZimbabwe murume nemukadzi vachibva vari sei varoorana ndokubva vasiyana nokuda kwezvikonzero vasiyana nokuda kwezvikonzero mwana ane 4 years akaenda naamai vake aenda naamai vake chibva anogara ikoko mazuva mashoma apera amai vemwana naamai vavo vachibva vadzoka pamba vakabereka mwana vachiti tauya nemwana but pavakauya nemwana vakatouya vakamubereka but mwana akafa kudaro zvikanzi tauya pano nemwana uyu mwana uyu aichema achidizvo baba muda kundiuraya makaromba goridhe kuchera goridhe ndinosangana nevanhu vachinditima nematombo ndichifoshorerwa mavhu sengano vakuchera goridhe uyezve mwana uyu ari kuita pupu yematombo saka tauya nemwana uyu zvikanzi neveukama vauya baba vemwana uyu vanga vasipo zvikanzi neveukama tichimirira baba vemwana uyu muri kurevere kuti mwana ane 4 years uyu ndiye ari kutaura mashoko ekuti baba makarombera goridhe muda kukuwadza inini uyezve saka inini mwana achita zvakare pupu ichi yematombo saka zvikanzi izvo pupu yemwana iri kupi zvikanzi iri munepukeni zvikanzi nepi riripi zvikanzi rikangamwa handei kunoona mwana akafa vari mukati mekunetsera kumirira baba mukoma KB ameno angatokonyera mapurisa anoziva yanga ichitambika vakomana vemabhandi paka vasvika vakutokwirizira mabhandi vakomana nevasikana zeta rapi Zimbabwe Republic Police zvikanzi tiri kukumbirawo kuona mwana ari kunzi ashaika ripano mwana vachibvaona mwana vachinovhura mwana vari kuona mwanasikana kauyo ane 4 years kusika rudzi kwakazvimba matiri mamwe akamarwa kwamwana akazvimba nei hatizivi kwapa akamarwa nei hatizivi mwana zvikanzi azviti mwana asi kuchengetwa apo mushonga utocherwaka asi kuchengetwa mwana aende kumoshari aitiwa postmortem so mwana akatorwa achinzi aende kupostmortem nhasi ndo pari funga patochechi postmortem but hapana achabatwa nemapurisa vakangotora mutumbi vachibvoenda nawo. Baba Isabel iwo amai nagogo vemwana pavakadzoka nemutumbi vachiti mwana uyu aitaura kakuti baba wada kundiuraya vakandirombera goridhe vakambofona here vachitaura nababa vemwana kuti vakazouya nemwana afa vakangouya nemwana afa havana zvavakataura veukama toshedera tatina zvatinoziva ende mwana uyu anga ane mazoma aya pavakatoya nayo toratidza kuti munhu ane nguva achangoshaika nekuti angasina kukanganisa angachiri kutoberekeka kumusana pakaipa 11 minutes past 11 necheku Glendale Chiweshe pakaipa regai katimbonzwa update yamunya kamiro daiso ndakanga ndiri mukati mekutaura ndichitaura nyaya yechikoro nezuro chiri kugokwe munzo mamashenjelere yekuti izo pane chikoro chaifanira kunge chine ng'anga dzakanga dziripo nezuro mushurume mwanasikana anoyo mwana womudzidzisi pachikoro akarutsa chipikiri akarutsa dombo akazorutsa iye $20 mushurume kudza wepa next year vanogara navo kuti hamuna mari yamashairi pavakangoti vashaya mari achibva rutsa mari yacho ndofunga makaiona pa WhatsApp channel yedu ndakabva ndabvunza ndikati pane nyaya yakamira iri ya munyaradzi
mambo yakasiso kwa muri sikanzi boss tikakwasa kutera ndibe ukama lekurudzirwa munyaradzi vakati iwo tikavati iwo dai zvaikwanisa endai munotora mabhonzo iwawo kumuchwari moenda kunoviga sokuona kwedu tikavati endai munogara pasi sevanhu veukama saka tamirira kuti iwo vakwanise kuti vaite sei vainde kunotora chikonzero kwacho kunofungidzirwa kana kuti kuri kupomerwa kunenge kwanyanya kufiwa saka pari zvinozvi vati iwo vari kugadzirira kuti vamirire kuti veukama verudzi rwemunhu uyu vangasvika here kuti vakwanise kunotora zviriko ikoko chikonzero munhu anyanya kugarisa pai ari mumochari saka ikozosamirira kunzwa kuti veukama kana ndisingakanganisi pazuva ranhasi namba yasekuru vamunya yananga ndisina ndakwanisa kuiona ndichataura nasekuru vamunya ndivabvunze kuti pamashoko avakataurwa nekuudzwa namambo kuti ivo madii manotora zviriko izvozvo vapapi nekuti vakanzi vanogara dare voungana zvavawirirana voenda kunotora asi shoko ranga riri kusimbisana kuti endai munotora vedu we muite sei muvike right muri kuti imimi kwacho kune nyaya kwanyanya kufiwa ndokupi kuri kufungirwa kuti kune vanhu vari kupomerwa kunzi ndo vakaita zvinizvi vakauraya munya kwafiwa nevanhu vangani no namba ina kuti rikazvinzi kunenge kwanyanya kuti kune vanhu vari kufa saka kureva kuti maybe muridzi anenge ari kurwa kwaari kuita saka imimi kuti murambe musina rufu mumba kuchengeta munhu nai baba Isabel makambobvunza here mambo kuti iwo vari kudza hama dzamunya kuti endai munotora kamutumbi wamunya muuvige iye munya wacho pachake mushakabvu akataura wani kuti musandivige kusvikira mabody parts angu ese awanikwa ndipo panoti mukoma KB ava vatungamiriri nevakuru izvezvizvi pakaita mutumbi wataura tikasheedza mapurisa pano kuti mutumbi uri kutaura vanoti mutemo unoti vakafa vataure asi zvichiitika vanoti vakafa vaite sei avataure asi zvichiitika mambo mutungamiriri hapana pavangagara nemumusha muine rufu vanenge vachingokurudzira kuti dai maita sei mabvisa rufu mumusha nokuti kubva zuva rakafa munya kusvika nhasi tinenge chiti musha munei une rufu une mariro okay regai tizonzwa vedu vateereri asi shoko hombe tinorinzwa kune veukama patichavabvunza kuti pamuri kuti kudii ndo vachitaura regai tizonzwa vedu vateereri kuti vadoti kudii votevedzera here mashoko ari kutaurwa namambo kuti endai munotora kamutumbi wemushakabvu muvige nokuti uko kuri kufungidzirwa kuti vane chekuita nezverufu rwamunya kwafiwa vorega here kutevedzera mashoko akataurwa nemufi wacho okuti ndiri kufuna tupi rangu renzi pano okay regai paka mufakose chekumufakose chiri kuti tani inzwai muri yeZimbabwe kumufakose kune madzimai akanga ari mukati mekubva kuchechi vari mukati mekufamba mukati menzvimbo yelocation yemufakose madzimai mangani madzimai aitodarika 5 okay ari kubva kuchechi sande here kana kuti pakati isande kai zvino vachifamba kudaro munoziva kune mugwagwa yakakwana kwozoita mikoto yes right mukoto imomo vakasangana nechigure mumukoto kune tuboti chigure tinofamba tiri 1 vasangana nechigure vachibva vachitadza kuziva kuti vovanda kupi mutizira kupi mumukoto ndo ndichadzunda baba chadzunda vanhu vechikadzi munovaziva saka vakoniwa kutiza chigure kwakudonga dombo kwakutema umwe mai pagotsi mai vakakwanisa kuenda kukliniki vakarusunwa mastitcha nokona kuita 9 pagotsi mai ava vakatombogara kumunhu uyu anga ari muchigure ndokubva vaenda kumapurisa vasati vaenda kumapurisa vasati vaenda kuchipatara chigure chakataura nyaya yekuti wai musingasvike zvigure kana muchinge mazviona munofanira kutiza ndokusaka takutemai chichibva chatiza chikaenda asi nenyaya yekuti vanga vamuziva vakabva vanoripota kumapurisa mukoma KB chaenda kumatare dzimhosva nhasi chigure hatisati tanzwa kuti vatongerwa chii so matare dzimhosva achizochipinda chichigureka anopinda ari munhu anga akapfeka chigure saka nhasi aenda kumatare edzimhosva tichanzwa mhuri yeZimbabwe kuti kuvira kwaro vatongwa kuita sechikonzero nyaya yacho tiri kufamba nayo asi zvakaita munzvimbo yemufakose mukadzi anotove neimba yake ndakwanisa kutaura nemurume ane mukadzi akatemwa achiti zvinosiririsa asi mubvunzo watabvunzwa kunzvimbo yakafanana nekumbare nenzvimbo yakafanana nekumufakose nenzvimbo yakafanana nekuDZ vari kuti iwo hatirambe kuti varipo vanokaucha iyi but zvakuitika panyaya yezvigure angave masikati ungave usiku angave manheru
pavafunga chiti kungotendera vakananga kunyangwe mune vana vanongogona kuda sei kufamba vamwe vanotomhanya vachitizira kune mota hapana here maitiro ekuti vanotonziwo nhasi vari pakati wopfekawo mutambo wavo votamba varipo ipapo nokuti vakuwanika pese pese rodi ndidze vanhu vakawanda munosangana navo murodi vakabata tsvimbo vakabata monza vakabata matombo vachibukata murodi mukasatisa mobva marohwa endi nyaya yekurohwa kwavanhu zvigure haina kutangira kumupfakosi kwawanda saka hatichazivi hatisi kuramba kuti vari kuva nerudzi urwo asi tiri marudzi akawanda isi murodi tinotenderwa kufamba tikasangana navo toita sei baba Isabel ndofunga kuti tofanira kakutsvaga vanotungamira association yezigurezi ichokwadi vauye pano vazopindura kamibvunzo yamuri kukanda iyi nokuti vanhu vanofanira kuziva ichokwadi iye mudzimai akatemwa nedombo kumfa kwose ndiye angari pamberi here pavakadzi vashanu ava kana kuti ndiye angatiwe kumashure kuno kutemwa gotsi zvinoreva kuti ndiwo anga vari kumberi chigure change chiri kumashure chachiri kumashure saka vamwe vachitiza alright ndobvatemerwa vatikano dombo richibva ratema mugotsi amai ava vakaziva sei kuti chigure ichi ndikanyemba kana kuti kwanzi kwatakambogara ndokwaigara munhu uyu taitomuziva vakaziva sei nokuti anga akapfeka kawe kwanzi mukoma KB mukasvika pamutambo uya mukabvunza vanotokudzai kuti uyu ndinenge uyu uyu ndinenge uyu ipi nokuti mugiraundi wapfeka uniform hauna kupfeka hembe dzekumbaka but motozemi kuti uyu ndinenge uyu baba Isabel papa amai ava vakaziva sei kuti chigure ichi ndikanyemba mukoma KB dai vari pano ndavabvunza kuti chigure ichi nemapfekero achinenge chakaita zveshuwa amai ava vakaziva sei kuti chigure ichi ndikanyemba 0713938538 kana 0789600748 alright saka chaenda kumaterezi mosonasi mushure mekurepota mapurisa vakanosunga munhu wacho akapfeka chigure mushe zviri kufamba here ndezvipi futi izvi ndinototi angu zvigure izvi munhu anogona kunge akangomaka munhu oti amira ndichamubata zvangu otopfeka zvibatya dzake achida kungorowa munhu chete pa saka amai ava vakaziva sei kuti chigure ichi ndibhozho ndobva ndiri kuti azoti anogona kunge vanga vakatomakana vakaziva kuti ho ndiye uya akanga akati ndichakubata uyu asi pane nyaya yataurwa kana baba Isabel yokuti hongu tinoziva kuti pane culture inoita izvozvo right vanhu vanoita zvezvigure asi vari kutyidzira vanhu pamucheno kurova vanhu pangaitwe sei kuti vanhu vagarisane mune zvakanaka munharaunda ngoma KB ukaona wakutambira soka mukicheni ka hazvichabudiswi pamwe ndavanga vaende pavanotenderwa kunge vari ngavasati varungofamba vanhu vongozara pezi vorova vanhu kutora watoti vane mhosva saka vanofanira kuenda kwavo kwavanofanira kungona chinotambira ikoko exactly tiri kutaura nani regai Samuel Gwaya pabulawayo eni pane nyaya apa pataurwa shona womba apa pataurwa mutauro wakakora apa pataurwa mutauro wakakora chaiwo chaiwo kuti chimwe nechimwe zvatambotaura bhora ndekuground ukada kukwira pasi kumbare kurengi chimwe nechimwe ukada kuchechi dzakavakwa right paita munango baba Isabel hello Zimbabwe hello zviri kudii zviri sei baba muse zvizvozvo zviri kudii aiwa zvakanaka tiri kutaura nani muri kutaura naSinyoro muri kupi kubudiriro tibatsirei tinzwe ndoda kukubatsirai apa panyaya yemukadzi wokutemwa uyu amuri kuzwa here mukadzi achiti munhu uyu anotoigara kumaraini kumwe chete zvokana tsvembere yashayikwa berere nekwatina ine vhudhi jena zorevei ndoradya vanhu ava vanozivana vanozivana nokuti vakambogarisana kana achikamhina munhu yaanokamhina saka akaona yogo kasvika unifomu mubhora uine gumbo rakabhenda unifomu haitasanudzi gumbo iroro Sinyoro saka poitwa sei pane nyaya apa vanhu ava
pakati patsvakurudzo pangangoonekwa kuti pane kana vakambogarisana pamwe vakamborimirana semuharare muno pamwe vakamborimirana vakambotaurirana marara muyati saka pane nyaya regai tinzwe kuti kumatare edzimhosva zvichabuda sei. ndizvozvo chaizvo kumatare edzimhosva zvinonobuda nyaya haichisina kuti chigure. Signoro Mohan. Signoro. Signoro. Ndati signoro. Po. Rigiti. Kareka mangwana chishanu chinotapira kuti tapi 9 to 12 tinenge tiri pano. Vachada kuzokubatai munobatika sei. Ndoda kungokanda sechiziviso mukoma KB. Ndakanga ndiri mukati menzvimbo yekwamuriwa kwa Chief Mangwende kwa Sabhuko Mushuga. Ward 27. Mukoma KB nzvimbo yandiri kutaura iyi aina chiri chinonzi mvura. Village yese aina kana chibhorani. Chibhorani chakamphenge chirimo 1 chakafa kudhara. Vanotoenda nzvimbo yekutotsvaka vasina ngoro idambudziko. Ndakasvika nzvimbo yanga ine rufu. Ndakadzoka ndisina kumwa mvura. Bati paine rufu. Paine vanhu vakawanda. Dai zvaikwanisika mukoma KB vatungamiri venzvimbo iyi vanzwawo kuchema kwevana vavo. Hakuna mvura. Kana vanhu vari parufu vanoda kuita mafactions. Sure parufu pashaikwe mvura. Vanhu dai vakwanisa kubatsira vanhu kuti vaite mvura. Ward 27. Dai makabvunza kuti makatsvaga ka honorable councillor wenzvimbo iyi, honorable member of parliament wenzvimbo iyi. Icho kwani nokuti Second Republic kubudikidza ka nechirongwa chepresidential bore drilling scheme chiripo izvozvi handiti. Vanhu vanofana kuchererwa zvibhorani. Icho kwani vanoona mvura yakachena. So chiri kutadzisaka kuti nzvimbo iyi iwane zvibhorani. Vanhu vari kutoraramisa vanhu ikokoka. Vanhu vatori nemoyo chena vakacherawo zvibhorani zvavo. Ndo vanokwanisa kutopa zvokuti vakaramba ivavo vanhu vari uku vanogona kufamba 10 kilometers kuenda kune mamwe mavillage. Alright, negatizotsvaga kuti ndiani MP wenzvimbo iyo. Icho kwadi mukoma KB. Tifambire nyaya dzacho. Zvibhorani kana 5 kana 7 kana 10. Ngazvicherwe kana. Panodiwa kugeza. Panodiwa kuwacha. Panodiwa kudya. Vanhu vachienda kubasa. Saka vanhu vaita sei? Parufu kushaya mvura mukoma KB. Panhamo inini pachangu ndakashaya mvura yekumwa. Kwanje nokuda kwemhosva yekuti vanhu vepo havana basa nevanhu. Aiwa, aipo. Alright. Regai tizoibata